Ini ndakapana munda na baba womkomana uyu na Tobias Kwabani. Ndizvo. Ndakapana na baba wake. Ndizvo. Ndapana na baba wake. Ndi. Takachinjana munda. Ndi. Ini ndichitora munda wake womadhuru mairi. Ndi. Nikataurira baba kuti baba kuti ndigare kumunda kusati kwakugara wamwe. Ndiko. Saka ndo vatachinjana Kwabani. Ndiko. Waigara wamwe. Ndiko. Saka baba wakanditi iwewe zvamati muchinjanye munda. Ndiko. Tunduru rakati riya ndo rakati ndiro unopani. Ndi. Kwabada. Ndi. Ndikati zvakanaka bandamupa. Ndiko. Chita iwo kureketa sekuru because takakusvika. Sitaura madhunduru acho kuti vataziva kuti riyeri. Matatu andakamupa kubva rekutanga 1 2 3 raari kugara. Ndiko. Ndo takamupa. Ndakazomupa ari matatu asi baba wakanga wati wamupirei matatu. Ndikati madhunduru ake akadi akareba. Ndiko. Saka ndazomupa rimwe ndikati watambisa mwanangu. Ndikati aiyo akareba baba. Ndiko. Saka zvadaro takarevedzana mugano. Ndiko. Handitika tavakidzana mugano pakawakira Kwabada uyu ndo pano mugano wachaipa. Tunduru ranga risingabudi. Ndiko. Ndo maziviro andinoitawo magariro tatakaita. Ndizvo. Uyu hana kupana naye mundaba ndakapana na baba wake. Ndiko. Apedza. Iyo yakwira muchirumba rumba. Ndika machinda. Tukuda wangu. Kuti vanhu vari panapa wakawanda kani. Nditi wakatonga nyaya. Awo muridzi. Uyo ndiye muridzi yetaitsvaga. Ndiye kuoriginal kwakati pamunda chaiko kapo. Takuda wakatitonga nyaya. Wanogona kupikisana nomashoko aya kana kubvumirana nawo. Ngatifambei sunungukai. Musori wacho. Inini takatanga kuenzesa vanhu vanyaya mashuri vasati mambuya kunoko. Zvekutaura awa ndinga ndo zvavakataura pakutanga nekuti ndo vanhu vakanga vachiziva nhoroondo vese vatanga tinokubvira kwakadene newe wacho Kwagwabada vanga vasingazivi nhoroondo yeminda iyoyo. Saka ivo ndo vatanga takatomirira patakatanga taura nyaya. Saka patakapedza kutaura nyaya zveshuwa ndo matauriro vaita vaiti dhundu irero ranga riri rekwana Gwabada ndo vanga vari pawana Gwabada dhundu irero. Saka ndofunga singazozive pakati pakazowakira awa kwakati maoswa kuti pawakawakira apa ndio panga pane mugani sotara kwaitwa ndio pane mugani wachena asi vari kuti dhundiro ranga riri kwakana Gwabada. Saka ini ndakazosiya ndichivaenzanisa tichiuya kuno kuti tine nyaya yakati kuno kwatenzi tichasiya vaenzesa ndandavati inini alright imimi zvamati imimi mese muri kuti imimi chokwadi monda waKwagwabada uyu anga akawaka ndofunga atowaka musha kuti musha wechipwanye hazvichaite kuti muchipwanye musha uyu chitaurirana imimi pakezonyo kuti kana wanga vane imwe pisi yavainaye parutivi wochikupaiwo kuti muzasikise nhengi pisi yavatorai asi mugarisana wogara magariro akaita mogara magariro makaita mumwe vamusori wadai. Ini ndisingadi kunyepa ndakutaura chokwadi. Zviri mumaminisi bhuku rotakakupa iri iri. Vari kuti izvo ndizvitakawirirana handizvoba. Zviri mumaminitsi takati madhunduru aibhura. Zviri mumaminitsi. Tochiuya zvechokwadiwo inini uyu mukoma wangu. Ngomira izvozvo. Awo wataura uri padhuze nemi awo wati. Wati izvo ndizvitakawirirana. Kuti munda ndowani? Kuti munda ndowani ndowakaunya. Ndizvo wataurawo. Ndizvo zvataurawo here imi muripa. Kana kuti wati takawirirana kuti munda ndowaKwabada. Alright, sorry. Ndisina kunzwa mushi. Muona sekuru takafamba nemi. Takadza kuproducer line up yomugano. Iye zvezvitadifakazi dzakataura ngadziuye. Dzauya dzaakutaura. Maakupingirishana nadzo futi. Aiwa, sorry, ipapo ndisina kupanzwa mushi. Ndendavanzwa fandiso wati. Tinowatsva here wauya kofakaza nawi. Semberai ndakachiti semberai kudare sungunukai. Sungunukai.
ini ndakazoenda padare rechi2 ichidza kuti mashure makanga maitwa rimwe dare dzimani zita renyu ndinoitwa Mbambe. waraitaura yei Ndakazoenda padare rechi2 pana Sabhuku Mushamba naSabhuku Chaku neyo okwamushamba neyo kwachaku vanhu varipo wese wavo vanhu vakatsenga nyaya iyo ikatsengwa mudariro vanhu vakazotenderana vachiti munda ndokwagwabada tati vanhu vakawanda nakatomana nane wanjini vamwe vakadaro vanhu vachibvunza vakati sei mugero uyu wakabva uko chibva wabuda siteti kuenda uku vakacheriwa nani vanzi vakacheriwa na Mutanga baba weawo Mgaragadze sei usiri kumwanana nemadhundu okwana Kademhere ayo okwana naChaku ari kupesana sei zvichirwa kuti madhundu aya akasiyana kureva kuti iri dhundu riri nderekwana Agwabada rirubva zvandoratidza kuti nemacherewo acho emaraini emugero haina kana kumbobhenda asi ari kuzobva uku kwana Chaku mugero uyu uri kupesana nouyu tichenda pano wacho kuti wopamusoro uri kupesana hausi kumwanana bakuzojoinana kudai uku saka vanhu vakaona kuti zvedi munda uyu ndokwaMutanga ndo zvakazonyorwa vanhu vakatenderana padare rakanga tine masabhuku mairi Sabhuku Chaku naSabhuku Mushamba nevanhu vakanga vari padare ipapo zvikanyorwa mumaminitsi nevanhu vakanga varipo ndofunga mukataisa mumaminitsi mune vanhu vakanyorwa vakawanda ipapo vakanga varipo vanhu vose vachitenderana kudaro patakazoenda mai manjani apa vakaratidzana mugano varatidzana mugano dhundu iroro zvakare waMutanga havana kuchinja statement yavo ivo waMutanga vakaura magasi zvari kundotaura nhasi kuti dhundu rinobhura uku ndo zvari kundotaura kubvira pakutanga havana mbobvira vambochinja kuti dhundu rakazoita vari kundotaura saizvozvo saka chakazotishamiswa nechekuti mugano pakauya wakwana Chaka vachiisa mugano vachi vakaimba ndepakazoratidzwa Musuno naAkamonere vachiti mugano uri papo pari kuurasana futi voga vari wairi vokwa Kadenhere uyu akavaka dzimba uyu akaisa mapo uko vakazouya Wakamonere vakazopinda mukati wakaenda pakati pedzimba dzaTobias pakati pobhedhuru yake nepakati pekisheni yake vakati mugano uri papi mugano uri panapa saka kwiri iripo ndeyekuzobvunza mai kuti Tobias Babada uyu akapagara rini ndichibvunza zvikanzi Tobias akati ndane 16 years ndiri pano ndikati pamakawaka imimi pana akambouya here achidza mhere kwekuti ndatorerwa munda wangu renti yangu imwe pisi yangu yaenda ndikanzi hapana pawakawo kwakadenhere nhasi Tobias ukabati avharidza mhere akati ndapindwa munda mani mumunda manga posei Kadenhere usina kuridza mhere kari kakese pakauyiwa musi weSunday vanhu pawakabva kuno vachiuya uko mamuripo ndandiripo mamuripo ndiri kufungidzira kuti takuita nge tiri kutanda futi patsva musori ndinibateiwo zvakanaka tinoita nge takutanda patsva asi ndanga ndakuda kukumbira kuti isisu vanhu vakaenda wachibva padare pano tichiti endai muone mugano saka takuda kunzwa neripoti yokuti pamakafamba imimi makasvika makaonei kuti mambo akwanise kuisa judgment nekuti tikatotanga futi kuti uyu ada kutaura pakutanga ndafunga patabva kudare hatina kuenda kumba takauya pano tichipa feedback kuna Changamire ende vanhu tichiva kuti munhu yakotora judgment Sunday asi panga panokwiri yenhau yekuti pane wanhu watakaenda wasipo iwo tikuti waripo here wapi for transparency tazviita isisu feedback yedu watedzwa kutoiziva iyezve takachifunga kuti vanhu vamwe avo havasi fakazi nokuti takaita nawo dare vari pano mopaonzana iwo havasi fakazi takaita dare vari papi tanga tichida vamwe vanhu vatsva vari papepa apa vanotipa zvinhu zvitsva zvakasiyana zvipi watadza kuzviprodusa tochienderera mberi mapanza zvakanaka tatoona kuti takutonzwa vanhu vacho ndo masame people mirakamona tidaba kuti tichirambe tichitodzoka because nawo yenyimi yakataurika takainzwa asi chakukosha manyika ufakazi wese wakaitika vanhu vakaenda paground wakaona zvawakaona ndo zvatakuti zvichiproduce papi Wakira Ningirikini
pamugano naTobias ndepani kumhiri kwerodhi mhiri yerodhi ati ndepani wari kubvunza imini muwe pakati mbiri parodhi ngopangu ndakashima ipapo akazokoyiwa nomugwagwa zvino mugwagwa uye ndiyo akakowa osara ndima uku yo ndima yachoyo ndiye iri kuiswei ndiyo yatorwa ndakuta mugano namugaragaze ndonyaraisa mugano namugaragaze tanga takawirirana mugaragaze achirimo ini ndichirimo zvino kuno kuna anoku yotora ndima yangu wachiita yavo dawa yei saka kuno kunaona mwana akauya achiritora kuti wamai muchigere ende imoona apo munochifika kunapo tinochisvika kondepapo tinokonya takadaro tichifika tichienda pakoto kuno kunaanoku tachembera achagona pakurima kuenda ikweyo twana ndo wakurima saka mundaengo wangu opopurangu kamugadagaze uyu ndiye mugadagaze mugadagaze ndini awambuya wari kuti ndakaganhorana nani neuyu mugadagaze uyu wari kuti kona iyi ndeyangu ndiye andaiganhorana nayo ndizvo ndo zviri kutaura mbuya ndizvozvo here right tochipinda here takati tese kana kuti munozokutaura tipedze nhau yakapera kare mafambiro takaita ndakachida kuti mubvunzewo bhobho kuti wakatanga kuparima vachiri kuyoga here kuti wakatanga kuparima ona izvo wari hazvisizvo munhu yemaifanira kubvunza mubvunzo ndeawa awa manzwa here statement yavo yokutanga nayo kana manga muno zvombo nomubvunzo maibvunzanano awa ehe inini umbowo handinawo huri mufoni babawo achitaura mashoko epakutanga tichisvika pagiraundi ndinawo mufoni pano kana zvitendewa tohuisa pajekerera vanhu vanze maonero angu ininika tingatenderana nenyaya yakapera vane umbo hwemugano hwakaenda ngavataure tinoswirira vakafamba vesa zvichina basesa mauda kuti titange zvatakaita zvinhu zvakapera tikafamba zvakanaka takangosvika munyasi mochikomo ndofunga ndo icho pamutosi patadai pataenda awo ndo waititungamirira baba wapi awo right waiwirirana kunyanya nomukomana uyu uyo wagara padhuze naye ai mumangaro kusvika tafamba tichienda takazodzika patasvika pano dhireni wakati panapa panga wakapa paripo kwakasiyo asi babawo wakapapirwa wakumbira muzukuru patafamba kienda pano dhireni inopinda zvikanzi apa ndopo kwamushamba asi munhu uyu akazojara magamu achibva akavhira asi dhireni richaribatira mberi munhu iyeyu uyu ari pachako asi pisi yari kutotora iyi yanga iriyo kwamushamba patadzika kutena patazodai patazobata maini dhireni iyeyi patapinda nayo hapana paita uhwaba ipapo takazosvika tapfuura dzimba kusaidi kunonzi kwakunokajiri dhireni iriyeyi rakaramba richidzoka zvokureva kuti uku kwanga kuchipindiwa patafamba naro patazoti paumba pababa gede baba wapi awo mumangariwa ya handindaka mangariwa ndiwo mumangariwa ya tasvika ipapo manje pakatinetsa movement yokubuda asi tikakona nodhireni
pano mapegi esimbi akaiswa emugano. Imba idzi dzino distance inobva pano kana kuti kusvika paimba kana kureba. Pawakira ari kunzi auya nepamukova pababa kutotsvairirana chaiko chaiko. Saka takambokangazana napo takambadzoka kuti panapa manje nzira yagomo tochifamba sei. Tanga takuchitotsvaka nhoroundo asi chakazoonakidza sabhuku wamwayo wamwa awo wese wari true wakabva kuti zvatataura kudare zviye hatisi kuzvichinja isisi hatina izvo tinoziva nozvimigane. Ndosaka maona kuti pamberi papa katotungamirirwa nowangu. Saka isisi hatiite sei hatiziwe. Saka iwo wakaramba wachikakatidzana panhau yokuti uku ndekwani. But tikaenda pamugano wanga wakutaurwa nababa awo nomugano wakazoiswa wemapo takazoona kuti dhunduru riye rinenge rairima richibva kurodhi kuye richisvika ipapo. Munoona zvinoita panokomukira ng'ombe zviri kanokomukira komombe takakaona isiso kuti panapa dhunduru rairimwa ndofunga richigumira apa kwete kwaitaurwa nababa because awo waipinda nopakati podzimba dzomurume uyu. Asi pakaiswa mapo chaipo takapaona kunge panenge atiri kuti kunge panenge pano humbowo hwokuti pano pairega paikomukira mombe. Asi chakatinetsa pano pakanga panzi munda uno 25 years usingarimwe. Hatina kuona izvozvo. Takaona kuti munda uyoyo unenge wanga uchirimwa makoresi nokuti denherero takaona guru ranga rimo muranga rakadai. Saka tazoenderera mberi imba iye imba hombe ingaite kuma 5 rooms atinakiverenga zvedu iri parendu. Isisu takangoti tisiri watongi hakuna anogona kupwanyisa imba ipi nokuti makatomuregerera hakusi kurefu makatomuonawo. Asi kana pano pfungwa dzakadzaa kutaurwa nababa awo akabata shayawo wakati mimi kana maona kuti ndizvo munodzoserana zvipisi uye achigara papi yanga iri good idea. Saka isisu takapaona kuti ipo wari kuhwira mukapaenda pano kanenge kamugano kanogumira gejo tisingaziva kuti kanga kari kani hatizvo hatizvizivi nokuti wakati road isisiri kutinetsa isisi hatamubvira kuroad madhunduru ese takaabvira kuneko tikutaura kutrain road iri kumberi kuzoti titi dhunduru 1 raitobva kuseri koroad uku richikrosa richienda uku futi rikori 1 hatizazive madhunduru okupi oikoko. Indakauyawo pano ndichiti mabhuku ekusaiti uku akasiyana nemabhuku ekwedu kwana Mbutso because itototi taina nokaronga tazoti pamukuyu tazoti rinaya kundonzi kona ita akudai kona iyi kundokwanengi kuraiti ndokwanengi kuleft ndokwanengi akutinetsa. Asi zvatakaona ndozvokuti isisu kana baba steta uye kuti baba awa wakawakira pamugano isisu tese takazviona kuti ipapo panofanira kuti wakawaka pamugano. Handitika mapanira awo hataite sei machinjanano wakaita minda isi hataite sei hatazivi kuti wakachinjana uchiendepi nokuti tabva apa takati ipapa ndi uka hakuchisina imwe miti iyo tinoona inoenda because pa 17 years kana 16 years utawo hapana evidence yonoona kuti panga panochiba because mwana ato zvawo anorodiwa kaipa. Yes, saka isi ndiwo maonero takaita. Anongobva akadaiso drain modai iri dhunduru riri kubva razodai ndoda kuzodzoka rodhi iri panapa. Saka ese tiri kubva kuno kuti chikwira kusvika padzimba dzababawa tobva tauya apa dzo awa iri dhunduru racho rinokamugano kari panapa pakaiswa mapo apa mametal pose apa pakaiswa mametal pose apa pakaiswa mametal pose. Hamene kuti akaisa mametal pose yaya ndiye anatamba kaabvunza asi wakatoiswa mademarcation atapo. Kana tataura zvatisina kufamba nazvo ikodzero yedu yese kugaidhana tichikorektana kuti apa handipo takaenda napo apa handipo takafamba napo tinosununguka tese kuti tokorektana. Kana wabiya ngoyo ndakaenda nawo tese tinobatsirana kuona maonero takaita. Takubvunza inini kuti matsananguriro aita varume ava muri kupokana nazvo here
kuti ndo mafambiro akaita ndo maonero akaita mafambiro enzira nokuti patatanga kungwa wachitaura wati awo wakamonerawo neuyu akamhangariwa uyu wakafamba kubva pawakatangira pamakadzikira motikari kuenda kukwira kuenda uko hapana kupokaniwa baba. Tiri kubvumirana here imimi? Ndizvo zvakaitika here? Right. Kana ndizvo zvakaitika masvika kwokupedzisira uko chii chakaitika? Manzwa matsitsira aitawo toda kuti muhwitinise ka handi toda kuti muhwitinise mataura aita babawa ndoda kuti ndiwo chaiwo chaiwo mapoyo ari kubvunza acho kuti hatina kuziva bvunza kuti yakaiswa naye akatoiswa neyawo akadzimba asi mataura aita chaiwo chaiwo ndo mafambiro kuti akaita maita basa ende mukamataura muri imimi kazhinji kacho ndinokwanisa kukasika kukutenda kuti maita basa because ndimi munenge manga mune kuziva kwakati wandei ipapo patakabva musuesani. Saka tiri kufungidzira kuti kana zvakaita mafambiro aya imi makaita basa makaenda kuona matsanangura zvakanaka ende zviri kuratidza kuti hazvina nharo yakaitika vanhu ava kufamba kwese kusvika masvika kwakabvumirana nekuti dai papane nharo mungadai makati patakazosvika apa hapana kuita zvezvinoba. Saka iri nhau yatoti kataitarisa yakatozvi nguruve inosvika ngari mafuta ayo. Ava goga ava pavataura goga tese tazvinzwa zvotaura nagoga ava tese tazvinzwa zvine kupokana here nagoga pamusoro inini pandirasa ndaitaka kupokana nekuti gogo ati kadhunduru rangu iroro raizoperera rakaita kuchekwa nechi rakaita kuchekwa nerodhi handitika wati rakachekwa nechi nerodhi richipinda koita mugano nani mugano namugadagazi handiti. Asi panapa kana tichitaura umbo hwakatiwirisa pano hwakaita sekuti ndiwo hwakanga hwakati simbei pamasubmissions akaitiwa takaona sekuti pakanzi pakatama Sami Kazingizi kuma 80 something gogo ndipo pawakapiwa minda iyi ndo manzwiro ndakaita iyi. Asi kana ndichida kuteerera pfungwa yagogo inoreva kuti munda iwo wakagara uri wavo havana kuitawo kuzonzi ndo kwakazingiswa amenowo kana tanzwisisanawo ipa panditirasei right. Kumusha uku pamakataura nawo emunda iyi goga makakwanisa kuwatora here muchienda navo? apa mbuya wapi rejani kutaurire aikona ngotonga nawo isiri mundareba kana yakazingiza yakazingiza ana omupinda kuti ndikuda munda taura izvataura amai anoyowanangani damukataka dzimwe nhau unodoka zuva resi tiina ichomadini hapana nhau apa ikwidze Tangamire iyo yawira mchuru munoona kaachitaura nhau arunoka achitaurezvokobati ava mai vakura kwaza kupfuura mese muri papa maitojawo makaka mashoja maitoita kutsanzamuda mani izvo vataura amai vavo zvataura murumoyo zvadini anonharo mbani ko chiri kunetsa tozvokuti avakamumumwe mbani omuri kuyo avati pavaka uyu munda wangu ambuya vandiwataura hapana apa bvunza kuti nai sei kuti uzoite munda wenyu uchizwa wapisa uyu paita nhare here baba zvino yakaka munda maambuya akau munda wavo amai avo ndombakavakira uyu
kuti akavaka pake ipa akapuwa pakasununguka pasina mumwe munhu anomuteedza. Ngokuti mubvunzo wangu anyifanira kubvunza mupya kuti aiwaiwa mataura ndezvokuti munda iwe pake hapasi pake ndopani. Vamai vataura kuti munda wangu ndo ndakandokura ndichiwakira kutadza kuenda kurima ndakati vana vangu endai muite izvi zvokuda kumunda kwangu ubva ndakuvakake munda muwapi Mwagoga. saka tatongaga kuti munda ndo amai vakapa mwana wavo ndiakavaka munda wachitiniwa ndikubhabada namugadagazi nauyatoperaga anomubvunzo navo mbani nokuti nauye takatoka pani imba yekuti uyavaka munda mangu nomuridzo munda auyo ati aiwa hausi munda wake pamunda wangu ndakatopa ndakasununguka utenda hako wake ndokuva kuti munda ndouyu ipa akavakira pake ndiwo pamugano popa nhama yavo vari kuzovana mugano wavo uye atsinha nhama yavo apindira kuda kuti nauyadini pana anomubvunzo nenye pamusoro izvo ndandiri kutiwo inini kuna achikata unani awo pamutanga ndiwa ndandichida kuti ndiedze kunge kubvunza nowabvunza kuti ndandiri kuda kuvabvunza inini kuti ko pakutanga pamaiuya imimi muchitiratidza mukana rekani kuti itoda vakurasiwa panhau iwewe naamai avo mukuru ndiani amai wakuru asi tangaanzarikutaura munda wengwani hausi munda wavo here amai avo vamai avo hausi munda wavo here pinduraka akangibvunzana isheka dairaka mubvunzo handiri hanzi ndowawo here amai munda pinduraka pauda kumhindura ndo zvavari kutaura kuti ndewavo iwe ndiri kuti ndewangu kuburikidza nemugano wandakaratidza iwe uri kuti ndohani mundayo ndokuti wakatanga kurima iwe usati wapa wabai ndohani somazviri wakazoita pamwe wanga wakagara usati wapa uri pamuti uchibva mapiri aita wani mundayo ngwani apindure iyeye munda ndowamugadagazi atite order ugadagazi ndo uyu mutanga kunoda kubvunza kuti naamai avo vawirirana vati takaita mugano ugadagazi uyu naamai avo vawirirana vati mugano takaita mugano zvatikuzvana uyo akavaka kwaamai avo mugadagazi ari paka hakuna akakubata unomvuto papi hai ndandiri kuti ndigare panhu pakadaro zvokufunga rekai kutaurira zvokufunga zvokuti takazvava esisi takafunda takuzva wakafunda bama yavo wazvinzwa tiri kuzvinza shumba wari kuzoyaipo anga akagara novarume vavo vachirima matere muchienda kodya ipapo mazozva vati takuda kutora nzvimba yavo muda kuvapamba here munda wavo yo hatisi kupamba asi kuti kana munhu wachinjana chinhu nemunhu kana wachinjana uchinzi unosvika wozochinjirwa uyeye nouyu avawa newe mukuru mbani ndiwo mukuru asi zvawakanga waitirana baba wanga kunyepa here zvakutaura izvaari mukuru ari kunyepa here ari kunyepa kuti kuti munda haubude iye aiti unobuda mandiko kunyepa iwe uchibuda nai pamusoro iyi mugadagazi atauri ini nanhaupana munda neuyu mwana ndakapana nababa wake asati aroora ari mudiki namai avo tichikomura ipapo pamugano dundu ranga risingabude
tungoswerera kutongana Atopera ndakutaura nekuti ini handigoni kurerera uyu ndichiita chitema kuna Mwari kuti ndifadze Tobias kuti mundando wako kundaita chitema kuna Mwari hatifaniri kurerera nhema handitaure chokwadi handimufadze bauyu chifadza nhema kudenga ndine chitema hatidakutaurire mambala akutaurira daina achiita mambala ngorero anochogwana akuti wasaikita kuti iwe kwete handitanga munhu kuti uzoti watenzwa akati aiwa ngekuti hausi kuziva iye waamukuru ungatadzi kusatakurwa nauyo amai vaono wavo iwe kuti atakazoti nyamatombi atakabva tawaita sei aikona kudaro nauyapera wazvinzwa here iwe uyo anoaka akasununguka pandima yake yakapuwa peno mbambuya peno pane heno akwaka akasununguka mugano muchizwana mugano wenyu mugano wana ambuya ipa wakaita mugano vanhu vakasvika vakati nopano mugano takapaonaosuwa hatiti nauyapera bachinechi kurikai chipindu wangu pamwe For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.